Hanzi Peter yawatanga nasu unaipedza here. Ladies and gentlemen, yandauya nayo panapa nhasi handifungi tikaipedza. But with you, tinogona kuitaura, tinogona kuikurukura ikapera. Nhasi ndine mubvunzo. Mwari vanoti chii nefamily planning? Ini ndichashare nemi what I think. Ini ndichakumbira also kuti mushare neni in the comment section zvamunofunga kuti Mwari vanomboti chii nezvefamily planning. Right. Kune mafamily planning akasiyana siyana. Kune zvinoiswa paruoko, kune mapiritsi, morning after, I think zvinofalla into family planning zvese izvozvo. Kune protectors anototengwa mumashops aya. Kana vamwe vanopuhwa mahara, especially muno South Africa zvinopuhwa mahara kuma-shops. Now my question, Mwari vanotendera chii apa pazvinhu zvese izvo? Ende vanorambidza chii? Ende kana vachirambidza one, vanochirambidzira chii? Sorry, let me give you a disclaimer. Ndokumbira musaone video inoyi nevana vadiki because video inoyi ichaya vanhu vakuru because tichatenge tichitaura zvinhu zvakadzika panapa. Because zvinhu izvi hazvitaurwi mudzimba, zvinhu izvi hazvitaurwi mumachurches. So tinogona kuzvitaura hedu pamaplatforms edu panapa tichidzidza tese. Imi muchidzidza, ine ndichidzidzawo. So chandaida kubvunza ndechekuti mufamily kana kuti a couple, can they use protector mufamily kana muri mukadzi nemurume? If not, why not? Uye kana zvichitenderwa zvinenge zvakasiyana pachii nemasturbation. Uye zvinoiswa muruoko nemapirits, morning after and all these things. Ndakukuudzai manje what I think about it. Chakumbira kuti tisarwe, chakumbira kuti tisatukane. This is just what I think. Kana uchiona kuti ndanzvenga, ndarasika, please correct me, please share with me what you think. This is not a video that we are going to fight over. Tirikukurukura, tirikudiscussa. Zvandikutaura panapa hazvina stamp yekuti ndati ndizvo zviri correct, ndizvo zviri 100% correct. Alright, back to the story. Mwari vanotendera zvipi pazvinhu zvese zvandataura izvi? Ini ndichinzwa Bhaibheri rinoti hanzi mwana chipo chinobva kuna Mwari. So ini ndobva ndati alright, saka life yemwana inotangira papi. Vanoti hanzi panoitika fertilization, conception, whatever. But I beg to differ. Life iri kutobva kuna baba. Because kuna baba uko kune chiri kubvako, chiri alive. Choenda kuna mai chonofertilizwa. Fertilizer basa rayo ndere kuita sei? Ndere kukudza. So mai vanoprovide a shelter and food for 9 months. But chauya kuna mai chinenge chabva kuna baba. So wachinzi mwana ndowa baba kana kuti ropa ndera baba. So kana mwana achibva kuna baba, kureva kuti life yakatobva kuna baba. And isusu ndepapi patinozonzi terminate life. Patinonzi tasvika kana kuti apa ndo pataterminatera life. After conception here, because tinogona kuzosvika pakubvisa nhumbu. Munhu anogona kubvisa nhumbu akadebata newe akati alright, kwewe unonwa morning after one. Iwe wakuda kuzotsvaga alright kuti morning after basa rawo nderei. I think it is used kuuraya chiya chipenyu chakabva kuna baba. Not in a way yekuti it's being poisoned, but kuthikena fluid kuti chisakwanise kuswima nekupenetrata, chisakwanise kufamba, chosvika pakuluza life, chisachatravela journey yachaifana kunotravela kuti chinosvika pakuva fertilized. Anditi? So which means you have killed something. Ndiri kuti inini, that's my thinking. Zvakafanana nekuti ndokupa chibage chembeu kuti wozodyara, iwe wobva wati rega ndikange maputi ndozochidyara. You have already killed, because muchibage mune kamoyo kaya kari mukati yaya. Mukati mechibage, even if it's dry like that, chikasvika pane unyoro, it is revived. Chasvika ipapo pane unyoro chikarevivewa, chogerminate, right? But life yange itori pai mukati umu. So should we not say kuti chibage changa chine life mukati already? Kana toti life yatanga pachanyorovetswa, pachanaiwa nemvura, chikagerminate. Ndoparotangira life here, kana kuti life yagara inotori muchibage, yagara inotori mutsanga. Why ndichidaro? Munhurume anogona kubudisa mbeu, right? But mbeu iyoyo inenge isina something alive in it. Ndopa munozonzwa kunzi havasi kuita mwana. Ninawo yekuti baba vanenge vachinzi, vanotaura chimanje vanoti uri kufaya mablanks, which means baba mumbeu yavo hamuna upenyu. So you can be married for 50 or 100 years. Chinozoita kuti uzonzi waita mwana kunge mumbeu mako muine upenyu. Ndosaka uchitu kana kumadokta vanoti sperm count, kana iri low unogona kutonzi unotadza kuitisa mwana.
handiti maona, because kunonzi kune maswimmers. Remember, these things are moving. These things have a destination. They all have one destination, but though many of them fail, maybe 999 fail, since kuchizonzi iwewe uri 1 out of a million. Vana vapanzwisisi paya panonzi 1 out of a million. Papa inyaya yekuti pamakaenda pamakatumirwa muri masoja kuhondo, makatumwa makawanda, iwewe. This is why life is so important. This is why God has designed, or God is behind all this. Because look at it. Iwewe pares yezvinu million, ye life million, iwewe ndio wakawina. What happened to the rest? The rest either zvakazobuilda mumuviri wamai, zvikazoshandawo zvimwe zvinhu, right? But now tiri kutaura isusu kuti now uri kuprevenda, and uri kuprevenda nechi something chiri paruoko apo, pamasuro apo. So I'm thinking, as a spiritual guy, ndiri munhu uya wekuti ndinonyatsoquestiona zvinhu zvokuti zvikasandimekera sense, I want to know. So this is why I'm asking you, kuti how come chinhu chinoiswa paruoko apo chinokwanisa kudisturba what happens down there, kuti iwewe pasava neconception? What is this thing doing in your life? Is this thing spiritual, or it's doing something to your blood? And let me tell you something. Vakadzi vazhinji, this thing also has been designed. It's a secret that I'm telling you now. This thing, especially my pills and zvinhu izvi zvamunoisa parokwa, zvakadesignwa kuti munhukadzi ashaye ma-feelings nemurume. And therefore, it's a strategy ya Satan yekuti munhukadzi akashaya ma-feelings nemurume, avasangani nguva yemanheru, mukadzi anenge achiramba. Therefore, murume achachita ndokubreka kwemarriage. That's why muchiona ma-marriages asingalasti. People can never pick it kuti ndopa zviri kubva, but because iwewe mukadzi hausisina ma-feelings awanga uinawo kare. Let me tell you, let me be honest with you. Makatarisa imimi kare muchiri kudanana nemukomana wako, muchiri maybe first year, maidzirana muviri zvekuti nobody would ask kuti ndokumbirawo kana it was just kubatana, game on. But now munogona kutoswera muchiwirirana, muchisekererana, muchiita sei, yangosvika nguva yekurara munhu kuindi, because unenge wakuziva kuti murume wewe akuda kuuya, akuda kuzondibata, iwewe hausi mood, you are exhausted, you are tired. So Satan is using this against people also. But anyway, let's get back to our story. Mwari vanotendera zvipi apa? Because inini ndinonzwa kushinzi kune mwana muzukuru waAbraham anonzi he paid tithe when you are still in Abraham's loins. Angari muchiuno chaAbraham. So how was the grandchild of Abraham in Abraham's loins? How? So kureva kuti inini, or even within me as a man, mune vana vachiri muchiuno vakamirira kuzozvarwa, zvokuzoti kana mai vachishandisa family planning vanogona kuzodzivirirwa kusazozvarwa, yeti zvine zvinzi vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Right now kune munhu anenge ari barren, isusu tiri fit, tine sperm count, everything zvese zviri kushanda, but tinenge tine mwana 1. Mwari ari kuda maprofita, Mwari ari kuda vanhu vanomunamata, a lot of them, and isusu tine 1 vana, tine 2 vana, because we are worried kuti ndozovachengeta nei. Yet Mwari ari kuti do not worry about what you eat, because inini ndinochengeta shiri dzemusango idzi. What more of you? Are you not more valuable than they? Anyway, that's not what we are talking about. What do you think about family planning? Do you think God approves of it? And on this one, I don't know the solution. If God does not approve, what is the solution? Okay, let me ask rather. I know pane vanhu vechikuru vanomboona channel inoyi. Help me to understand kuti before family planning yakauya nevarungu, vanhu vatema vaimboshandisa chii before? Vaiita gore mwana here? Or there was a way to prevent it? Or vaishandisa a withdrawal option? Or I don't know. Help me to understand there. And also help me to understand kuti life upenyu hunotangira papi? Upenyu hunotangira kuna baba here? Kana kuti upenyu hunotanga mbeu yapinda muna mai? Because inini ndiri kuona sokuti kuenda kwaita mbeu muna mai chaita kuti imere ndechekuti yanga yagara itori nelife mairi. So uko yangono fertilizwa. Huku tomboti because life haisi kutangira apo. Mwari vari kuti hanzi I knew you before you were born. And isusu we are spirits. So what's happening here? Inini hangu I'm so concerned. And I feel bad for
women having to take those pills for life. I know kuti mapirits haanakidze kunwa in your life. Isn't there a way yekunamatira kuna Mwari chaiyo kuti okay, Mwari ndiri kuda vana 5 ndoguma ipapo, mosila my womb? Don't we have that kind of authority yekukumbira Mwari to sell your womb when you feel like number yevana vauri kuda yakwana? And my other question endambobvunza ndeyekuti what is wrong with masturbation? I'm not asking because I want to do it. No, I'm a married man, I don't do that. But I am asking what then is wrong with masturbation kuna Mwari? Mhosva yemasturbation iri pakuti uri kurasa mbeu here, kana kuti iri pakuti zvine kufunga kari immoral mumusoro mako while you are doing it? Kana iri nyaya yekufunga zvinhu zviri immoral mumusoro mako while you are doing it, can a man do it while he's thinking about his wife? Kuti zvisanzi alright uri kuita zvinhu zviri immoral. So if a man cannot do it while he's thinking about his wife, then that means mhosva iri pakurasa mbeu. It's like mouya mopiwa mbeu nehurumende yoti mbeu iyo vanhu mozodyara, isusu tokanga mbeu. What do you think hurumende yakatipa mbeu inofunga? We had our own concerns tichiti ndandine nzara, tine mareasons edu, but hurumende iri ndakaita sei? Ndakakupai mbeu. And ndakakupai mbeu iyi not only for your own benefit but for also my benefit. Saka kuzvara vana icall here yaMwari. Why would God place something pamuviri wako or wangu chekuti we don't use it for its purpose? Tinoshandisa miviri yedu for pleasure. So pleasure is for us, but the lives that comes out from our pleasures or from whatever that we do in the bedrooms, life is for God. So here I'm seeing a kind of like selfishness. Are we not being selfish for stopping? Are we not being selfish for blocking the prophets of God to come into this world, for blocking the intercessors, for blocking the presidents of tomorrow, for blocking the prophets of tomorrow, for blocking the men of God of tomorrow? Are we not guilty of that? Is it up to a man to make decisions kuti ndiri kuda mwana 1 and that's it for me? Are we living for ourselves or we are living for Christ? If we are living for Christ, then we don't do our own will. Is it that we can't control ourselves as husband and wife? Good. Okay, so since iwewe wane mwana uyu, let's not meet as husband and wife kutowirirana kusvika patita udaita mwana. Or I think yeah, something is coming in my mind. I think there was a way yaishandiswa nayo kutaima madates emudzimai kuti ugone kuziva kuti iyi nguva iyi haabati pamuviri. That information takairobiwa, takaibirwa, hatisinayo that information. So I think Mwari vanga vakacreate that moment yekuti pleasure unopuwa time yepleasure kuti this is your time yepleasure. Nguva yemukadzi iyi yakati neyakati neyakati anenge asiri clean. But right now chakuitika ndechekuti nguva yavanhukadzi yadisturbiwa nemapirits. Ukatarisa uri musikana waive nenguva yako yakanaka isina kudisturbika, isina kufiringika. But the moment yakangobata mapirits ukambosiya, ukabata majadeo ukasiya, ukabata chino ukasiya, that I don't think those things are made for our own good. I don't think those things are approved by God. This is me. That's what I think. So let me know in the comment section what you think, guys. Musarweneni on this one. I'm not putting a stamp. I want to learn from you. I know kuti pano channel pane my elderly people whom I respect, and I'm hoping kuti andina kunyanya kuva deep mukutaura zvinonyadzisa. That's not my intention, but ndiri kuda kudzidza nekuziva, because tisiwe mangwana also tichange tichizodzidzisa vakuru vazorora. This information is not just content yekungonakiro. No, I don't do content yekungonakiro. Yeah, aripo here and there, but indofarira kudzidza. This information yamunonza ndichitaura almost every time is because ndinodzidza information. Ndokona kunge ndisina kudzidza kuenda kuchikoro zvokuita madiploma nemadegree or whatever, but zvekwamwari izvi ndinotsvaga. So ipapa ndiri pakutsvaga. Help me understand this. Elderly people, do you think God approves of family planning? If he does, which type does he approve and why? If he does not, which type does he not approve and why? And also, if he does not, what then should we do as Christians who have faith in God about this thing? Should we use our faith in God
to be a children, or should we take control over this whole thing and say, okay, we are going to be married for 5 years, we're not going to have children, we are going to have children 5 years tava marriage? Is that really what God wants? Kuti ndorora nhasi ndoti honey, let's not have kids, ngatizoita vana after 3 years tambonakirwa. Is it all about us having kuti tienjoy, tive nejoy, tisiri kuunza upenyu pano pasi? Because ukatarira mhuka chichi dziri busy kuzvara. Hanzi neshoko raMwari, does not nature itself teach you? Njiva dziri mumusango umu dziri kuleya mazai 2 dziri kutsotsonya 2, hanga dziri kurova mazai 38 40 dziri mumusango. Are we being lazy, or we have lost trust in God yekuti Mwari vanotichengetera mhuri? Kuti vana 5 ora ndikapuwa mwa vana 5 naMwari, Mwari vanondichengetera. Should we put our trust in God kuti vana vazvarwe, or we should deal with it pachedu isusu? Ladies and gentlemen, ndipita Mutarana nga achitaura. Ndokumbirawo mulike this video, because the moment yamunolike, YouTube algorithm inopusha this video to many people kuti vamwewo vaone, and this channel inobva yagrowa, inobva yakura. This channel is different from all other channels that you see out there. This channel is educative channel. You rarely see content entertainment here. If you are here for entertainment, sorry, you're going to be disappointed. But if you are the one who is entertained by the word of God, if you are the one who is entertained by the things of the kingdom, then you are in the right platform. So thank you so much, ladies and gentlemen. Ndokuona in comment section. Vanhu vakuru, vana vadiki, vana mukoma, vana bhuti nana sisi. Help, amen. Let me tell you also, lastly, let me tell you why I'm asking this. Because ndatumwa nebox refamily planning na mai atida mdzimai wangu vandituma pana chienda kuchechi kuti hanzi enda unondipirawo umwe munhu, because ivo havana kuenda, right? Havana kuenda, so vanditi enda unondipirawo umwe mukadzi kuchechi, because vanotengesa zvinhu zvokuZimbabwe vari muno South Africa. So that's also why I'm asking, kuti have I not sinned that I took those pews? Kunopa umwe munhu. Inini, I want to be holy, I want to be righteous, because Jesus is coming soon. Peter Mutarani again, signing out.